Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndinoda kureururawo izvo zvandakaitira best friend yangu, and nanasi uno I feel very guilty whenever I see her with her husband. Uye chava kundirwadza ndechekuti ndava kunzwa sekunge kudanana kwavari kuita, maybe the hubby wake uyu bei wake ava kutoita sekunge iye ane kamwe kakundisvotesa kana kundirwadzisa mukati, because zvamai manje apa akatobva kumutomutengera a very big birthday present. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza, because at the time when I was with him, when he was busy bedding me, akaita sekunge iye best friend yangu uyu mukadzi wake ainge asisina basa naye, and that was when I chose to give him all of my heart, but munhu ndokubva azondichinjira all of a sudden. Zvinova zviri zvinhu zvekuti nanasi uno zvinondirwadza. What pains me the most is that best friend yangu uyu, she is an orphan, saka ndingatongoti akatongorerwawo naamai vangu, even though she was staying with her stepmom. Saka aishungurudzwa, and nguva zhinji aizotouya kumba, kana auya kumba ndopa aizotowanawo zvekudya pamba pangu. So when she looks at my mom, she feels as if my mom is her own mom, and we are cool like that. But dambudziko riripo nderekuti inini ndakazonyengereka mushure mekunge ndazongochivawo, ndingangoti ndakatorwa mwoyo wangu nemurume wako ndingangoti ndakatorwa mwoyo wangu nemurume wake, because he is such a handsome man, and ndo zvakanditora mwoyo izvozvo, and I end up sleeping with my best friend's husband. I tried by all means kuti ndinge ndichi-avoida my best friend's husband, but sevanhu vari very close, my best friend ainge achindiudza zvose zvinoitika mumba make. Zvinova zviri zvinhu zvekuti inini zvakaramba zvichingondi attracta. The more that I tried to push these thoughts out of my head, iye best friend yangu aibva auya achindiudza machallenges ake aanosangana nawo mumba make, and this caused me to lust after her own husband. Okay, let me go back in the past. Inini nefriend yangu takaenda zvedu ku different schools, but because of the situation yekumistreatwa na stepmom vake, most of the times aitongoita sekunge anongogara pamba pedu, because ivo vainge vachida kuti ange achitoita street kid. Akatombozama kubatwa chibharo nehanzvadzi yastepmom vake, and inini ndini ndakazotomununura. Then my mom got to know about this issue. Ndopa vakabva vazomudana one day, vakabva vati kwaari, you know that your mom was a good friend of mine, and I want to know kuti I want to do this for the loving memory of my best friend. Iwewe ndava kuchikutora semwana wangu. Unoona mwana wangu uyu musikana, rumu yake, just consider it to be your own room. Kunyange ukasangana nechaunenge wasangana nacho, kana ukasvika pano, as long as mado awa akavhurika, you go straight to her bedroom. If you want to sleep, you can go and sleep. Kana paine zvaunenge uchida kubika, kana uchida kudya anything, feel free. Nekuti imba ino, just consider as if imba yaamai vako, and tikabva tatanga kutongorarama zvinhu zvakadaro, and everything was just bore. Saka we got so used zvekuti by the time inini pandakazoita mukomana, ndini ndakatanga kuita mukomana. Even the first time that I was intimate, she knew about it, and tikatoita musikanzwa wekuti iye ange achindiitira cover up. Ndokubva ndabuda mumba akanyepedzera sekunge I was busy studying my books, yet ndainge ndatoenda kumba kweboyfriend yangu, ndokubva ndanorara neboyfriend. But what hurt me the most is that iye sezvo ainge ari post girl wangu, she didn't tell me kuti this boyfriend of mine whom I lost my virginity to, munhu aitova nemukadzi wake. Saka iye, her excuse was that she said that madiro andainge ndichiita mukomana uyu, she was afraid to break my heart. And indeed, there were many times whereby she will say kuti
pane zvandikuda kukuudza, but it is going to break your heart. Ndobva ndamuti, if it is going to break my heart, so please do not tell me. Saka iye anoti panguva yose iyo paainge achida kundiudza something about my boyfriend, she wanted to tell me kuti mukomana wangu uyu wandaidada naye ndichivhaira naye, he was nothing but a married guy. Inini ndakazotofind out kuti this guy, he was a married guy. This was after ndatorara naye, after I had lost my virginity. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazondirwadza. I felt so bitter towards that guy. The bitterness, it even extended to my best friend who was like a sister to me. But anyway, ndakabva ndangomuregerera, but I just felt like I wanted to punish her, but zvaingova zvingori zvezve zvehumwanana hudiki, ndikabva ndazokanganwa. Soon after, I had my heart broken when that lady looked after me. Then she started fighting with me. Apa ndichitobva kuchikoro akandibvarurira sheti yekuchikoro, ndikatanga kufamba musana wose uyu uri panze. I was so humiliated and embarrassed mukoma. It was really painful. Iye ndopa akabva azondiudza kuti iye ainge awana mukomana wake uyu akazova murume wake. So the first time that I set my eyes on this guy, iye ndakatopotsa ndamakisa, because I was returning back from school. Ndokubva ndawana imwe motikari yainge yakapaka pagate pedu, a beautiful car. So I thought kuti maybe this guy was lost. Ndichinotaura nemukomana uyu nerunako rwake, I nearly threw myself at him. Zvinhu zvandainge ndichiita, the way that I was acting, I got so embarrassed. Pandakazoona friend yangu ichimhanya, she was coming from the other side of the street because she had almost missed the appointment. Tainge tisina kana mafoni waiziva. Then akabva auya, she then introduced me to the new boyfriend. Ndakarwadziwa mukoma. I felt as if ndingadai ndakangonhonga dombo ndikamutema musoro make akangofa, so that I can get this man. Because the way that he had looked at me, ndakanyatsokumuona achinditarira kubva kumusoro kwangu uku, and he had his eyes focused pama hips pangu apa. Ndikaona kuti munhu uyu, he seems to be so interested, but here she had taken this guy again. Apa ainge akambondinyepera zvekare about my previous guy. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvandirwadza. So I just let everything to go. Ndikabva ndangotanga kungofocasa on my boring love life, ndichingoti ndadanana neuyu semunhu ainge aziva chinonzi munhurume. I kept on making love to different men, nekuti ndainge ndava kusakwanisa kuti ndige ndichigara ndiri ndoga. Zvino mukoma zvakazoitika ndezvekuti iye akazoti asvika nguva yekuti ainge ava kuchida kuita intimate nethe boyfriend, akabva atanga kutaura neni achida kuzivawo kuti what was the experience going to be like. Ndikamuudza kuti zvose zvinenge zviri bo. Mukoma, I made sure kuti the day raakaenda kumba this boyfriend of his ndainge ndiriko, because this was just my jealousy that was growing inside of my heart. Saka ndaida kunyatsokunzwa kuti chichi chazoitika panguva iyo yavanenge vava kunorara vose. Mukoma, I even walked ndikaenda padhuze nepabedroom door, because ndaida kuteerera kuti zveshuwa are they doing the deed. Ndokubva ndadongorera, because the key was not in the keyhole. Ndikatovaona mukoma vainge vari busy. Ndakarwadziwa, ndikabva ndatanga kuburitsa misodzi. Ndokubva ndanogara kusitting ndakavamirira. Saka ivo vainge vaplana kuti vacharara the whole night vari vose, but vakangoti vapedza ka1 ndokubva ndaenda ndikanonoka ndikati handi, because mama vadzoka. Ndokubva tadzokera kumba, but we found out kuti mama vainge vasati vadzoka. It was just my jealousness. Ndainge ndichingonzwa godo, kungomunzwira godo, so ndisingadi kuti aenjoy. Zvino akazoti apora paya paainge ava kurakidza kuti ainge onakidzwa zvino nemurume. She used to share with me each and every little detail. Hapana zvandainge ndisingaudzwi, kubva kamunobatwa kwake zvekare, with everything that they will do soon after that. Iye mukoma, ini ndakabva ndanzwa kuti murume uyu I had to test him, because iye akabva azondiudza kuti murume uyu he was gifted uko kuma-private kwake uko. Saka I wanted to see for myself, and as sure I later found out kuti the guy, he was too much gifted uko kunzvimbo kwakavanzika uko. So the more that she told me, the more that I wanted her men, and vakazoti varoorana mukoma.
and akabva azotanga kuuya kwandiri because ainge ava kuita dambudziko rekuti ainzwa musana zvekare nechibereko. So mukuzonita research ndakabva ndafind out kuti kana murume aine sikarudzi inenge yakakurisa inokwanisa kuzorwadza chibereko. So ndakabva ndamuudza kuti you need to limit, otherwise uchazoita cervical cancer. Apa ndainge ndowedzera tumaspices zvaizva zvekuti ndinge ndichingomuchikidzira. Ndikabva ndamuudzawo macentimeters ekungofungidzira kuti ndo anofanira kuti murume ange achiva nawo pasikarudzi yake. Anything above that zvinoreva kutoti munhu anenge ava kutokukuvadza chibereko chake. Apa ndainge ndichitonzwa kutoda murume wake nekuti ainge akandikudza kuti murume wacho he was too much gifted down there. Zvino mukoma akabva azotanga kunyima murume wake. Murume wacho mukoma akanyimwa for a very long time, such that the guy akabva atanga kuuya kwandiri since I was just one of the family members. Ndokubva auya kwandiri akati, I want you to help me naimainini. What am I supposed to do nasisi venyu because vari kundinyima right now tatova nemwedzi. At that time ainge achindiudza kuti vainge vatova nemwedzi vasingamborari vose, because I told my best friend kuti akanyanya kukunetsa unomuudza kuti uya uitire muzvidya. Saka iye murume akabva auya kwandiri akati nhai zvinoita here izvo mainini. Ndikabva ndatanga kuseka ndikati bangukuru handisati hangu ndaroorwa ka, but the day randicharoorwa I am going to make sure kuti murume ndiye anozotoita zvekutoramba. Munhu achingobva kubasa achingobva kunogeza ndobva ndamuti huya, ndichibika ndichingoti pano nepapo, ndichimbodzokera kubedroom ndichimuti huya, kuzonosvika tichinovata munhu anenge aneta nayo. All of these things zvinhu zvainge zviri opposite to what I had been telling my best friend. Ndaingomuudza kuti iwe at least chimbozorora, munhu uyu akarara newe kubva uchiri musikana, now wava married kwaari, you need to take a rest. Kana ukaita 2 months at least wakazorora, then paya pamunenge mambozozorora then munhu wako obva wazomupa. So this was creating a tension. Iye aiuya kwandiri ndichipretenda as if I was a good girl, kuzonosvika achizonondisvitsa shoko. Paakandisvitsa shoko mukoma, munhu akanditi ndinokumbira kuti ndinge ndichiuya nekumba kwenyu because pane zvandiri kuda kukupa. So he came, munhu ainge aine tuma-takeaways, ndokubva anditi pinda mumotikari, ndikabva ndaramba. Saka iye akabva ati it is fine, let me get out of the car so that we can talk. Apa kunze kwainge kwasviba. Munhu akabva atondigreba akanditi mainini musandirambidza because ndava kutonzwa kuti panapa ndinokwanisa kutonotenga mahure, saka please chingondibvumidzai kuti ndingokuhagai, I miss hugging a woman. Ndakabva ndati it is fine, ndokubva tambundikirana paya. From kumbundikirana ndo patakazopedzisira tasangana pabonde. Ende zveshuwa mukoma usiku uhwo watakazonoita sleep over. First we went somewhere, but mamwe mazuva ainge ava kupota achiuya kumba, aitongouya over adropiwa nefriend yake, then tobva tarara tose. Ende zveshuwa I was impressed. Ndakanyatsokuona kuti friend yangu is really enjoying because karudzi yacho mukoma zvayainge yakaita, it was really nice. So I then got so addicted zvekuti ndakabva ndatanga kumudhimanda on a daily basis. And iye murume uya wekuti kana avete newe anenge achikudza zvezvya zvekuti zvinenge zvichikunakidza tuma sweet nothings. Saka it got me so addicted zvekuti ndakabva ndatoda nezvake kuti ndinge ndichiva mudzimai wake, at least mudzimai wake wechinumber 2. I never cared about the consequences yekuti chichazoitika. So I kept on pushing him, ndichimuudza kuti nhasi ukarara kumba kwako, mangwana uri kufanira kuti unge uchirara neni muroom mangu. So akambotanga achanditeerera kuzonosvika azoti I can't manage anymore. Kumba uko zvinhu hazvisina kundimirira zvakanaka. I am always fighting with your sister. Ndikati so akabva anditi you cannot expect me to dump your sister just like that. Ndikabva ndati ko ingawani pose paya pawainge uchindiudza kuti you do not care about her. Akabva ati problem yavapo ndeyekuti munhu uyu ava nepamuviri pangu. Ndikati tinongoita pamwe pamuviri, then iye tomuitira plan yekuti ange achibvisa nhumbu. So ipapo akabva anditi I never thought kuti ungaita pfungwa, ungaita moyo wakaoma kudaro, and I don't think kuti iwewe neni we should continue because I'm even scared about you, because kana uchiplana kuti uyu tinofanira kuti tinge tichimubvisisa nhumbu yangu, so what will I be benefiting kuti ndinge ndichiuraya mwana wangu. Takabva tanetsana paya ndokubva tatukana.
but to my friend we pretended as if we were in good books. Ndokuzotorambana kwatakazoita ikoko, saka it is still giving me great pain. Handizivewo kuti ndoita sei naive dare. How do I forget about my best friend's husband nekuziva muviri wake wose? Hapana any part of his body that I do not know. I have touched him all over and ndakamukisa all over. I feel as if he is my own husband. He knows me in and out. I told him some of my darkest secrets and some of my greatest fears. Saka, is it even possible kuti ndingazotonzi ndicharoorwa yet iye munhu uyu akandishandisa nenzira idzo dzaakandishandisa nadzo? Ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Kana mukandipostirawo nyaya yangu mukomanashe, ndichange ndichizoteverera mucomment section and ndingafara sei. I even thought of moving to a different country, but ndinozvibvunza kuti kana ndikabva muno zvino ndichabuda muno muzimu ndakananga kupi? And what hurts me is that these people mukoma handikwanise kuspenda a week ndisina kuvaona. And what is giving me more pain is that patakabva pabirthday apa akabva azogifta mukadzi wake. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza kuti ndinge ndichiramba kuenda kupati uko kwatakaenda. Ndakaona kuti zvainge zvichazonetsa because my friend, she loves me a lot. She expect kuti pose panotorwa achiendeswa out nemurume wake neniwo ndinge ndichiendawo naye out. She says kana ari ega she does not feel very comfortable at all. Saka I am always by her side, yet she does not know kuti pandinenge ndiinaye ndinenge ndichirwadziwa, inenge iri punishment. And ndinenge ndichiti kose kaanenge aitirwa nemurume wake, I feel so much hatred towards her. Kunyange vakadyisana paya ndinobva ndanzwa ndichida kutema murume wacho neplate inenge yakazara nechikafu ndichiti, so this is what you are doing in front of me. Ko paya pawairara neni uchindiudza kuti mukadzi wako shamwari yangu uyu hauna kana basa naye, you are willing to dump her. Zvino chazochinja ipapa chi. So this is my own story mukoma. Ndinorwadziwa nepresent iyo yakatengerwa my best friend. Please help me. How do I control my emotions? Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa hanzi please help me ndo control sei my emotions angu. Zvandinonzwirawo murume we best friend yangu zvakaoma. Hey, pakaipa ngatitaure naye mwanasikana uyu mucomment section.